Tinouya kwamuri tichizviwisira muzasi mechipiyaniso chenyu, tichikumbira kuregererwa matadzo edu anogona kubloka minamato yedu kuti isasvike kwamuri. Imi makati pane vaviri kana vatatu imi munenge muripowo. Tiri kukumbira uvepo hwenyu Tenzi huonekwe pano patiri kunamata. Mubate umwe neumwe wedu pari kumudzimba. Mbiri yenyu ngaionekwe Baba. Vana venyu vasangane nemi usiku hwanhasi. Vaone uso hwenyu. We believe kuti you are among us tonight, ministering your healing powers kuvarwere vedu. Tinotenda nekutikoka nekutisarudza kuti tiungane tichinamatirana nekutakurirana mitoro. Itaiwo kuti minamato yedu ivake a hedge of protection and bring total healing mumuviri yehama dzedu dziri kurwara. Tinorayira mweya yese yerima inokwezvera zvirwere zvese zviri kutambudza hama dzedu. We acknowledge your power and goodness, Lord. You are our refuge and our fortress in times of trouble. You are the strong tower, Lord, to hold on to. Paita munamato wechibvumirano pano, Tenzi. Tabvumirana kubatirana varwere ava, Baba, nekuvasvitsa kwamuri nepamusoro pechiruvi, sehama dziya dzakauya dzakatakura hama yadzo, kuti muvarangarirewo, Baba, muvapewo instant healing. Tiri kutaura instant healing nhasi uno, Tenzi. Imi ndimi chiremba mukuru. Ipaiwo varwere ava, Baba, a shoulder to lean on. Penyaiwo kwavari. Meso avo aneta nekuchema, Baba. Siku nesikati vari kuchema, Tenzi wangu. Let them feel your presence tonight as we pray. We seek divine intervention, Mwari, mukurwadziwa kwavo imomo. Nezita raJesu, we break every chain and bondage of sickness that has held them down for too long. Baba, zita renyu rinozungunutsa, Baba, rinozungunutsa nekudengendetsa nyika yose. Manheru ano zvirwere tinozvidengenetsa nezita neropa renyu dzvene. There's nothing impossible with you, O Lord. Peter paaiva mujere, Baba, akanga akasungwa nemacheni. Hama dzake dzakanamata nekutenda, macheni ose akadambuka ari kwaakanga ari kujeri ikoko. Peter akasunungurwa. Nhasi uno tinouya pano takaungana kudai sehama dzevarwere ava, tichinamata, Baba, nekutenda kuti hama dzedu dzinosunungurwa, macheni ezvirwere achatodonha chete. Mwari, tinonamata, Baba, nekutenda. You have done it before, Lord. Do it for us tonight. Makati denga nenyika zvingaparare, asi mashoko enyu haparari. Mwari, makati, "Uyai kwandiri emi mose makaneta, makaremerwa nemitoro yenyu, ini ndichakuzorodzai." Mukatizve, "Ndiedzei muone zvandichakuitirai." Mukatizve, "Pavanenge vagumirwa ipapo ndipo pandichatangira." Vana venyu vagumirwa, Baba, vaneta, vaedza mishonga yese, meso avo aneta nekuchema. Vamwe vari kurara vakasvinura, Baba, vari kutarisira kuporeswa, vanorara vakasvinura nekurwadziwa. Vaitirewo minane yamakamboitira vamwe, Tenzi. We hold on to your promises, Lord. Vana venyu vachazokurumbidzai nekusingaperi. Mwari, Mwari, hamuna nhoroondo yekukundikana imi. Hapana chinokuna kwamuri, Mwari. Imi hamupererwi, Mwari. We exalt your name, O Lord. Imi makati, "Fear not, for the battle is mine." Take over, Lord. Fight this battle for them. Vabvisewo mweya wekugunun'una nekuchema nemweya wekurasa chitarisiro nechitendero, asi vazive kuti rubatsiro rwavo runobva mamuri imi, Mwari. Hakuna umwe Mwari watinonamata kudarika imi. Gracious Lord, tinotambanudza maoko avo kuti asvasvavire kubata hanzu semukadzi uyo aijuja ropa. Mwari, ngavasvasvavire vakwanise kuibata hanzu yenyu. Mwari wangu, makanaka, makarurama. Vabateiwo, Baba, nerupfave. Musavasiye vana venyu vachitambudzika. Mwari, Mwari, mishumba yamaJudha, Jehovha Rafa, makasvinudza mapofu, mheta makumbo dzikafamba, mukamutsa Razaro muvafi, uye makafemera mweya wenyu, Baba, mubani ramarangwanda, mabhonzo akamuka akafamba. Saka chii chimwe chamusingagoni kuita, Mwari wangu? You are still able to change their situations, oh Lord. Chitendere chedu ngachivaporese nhasi uno, Mwari. Their lives will never be the same again after kuvabata, Baba. Ngauve usiku hwavachapa matestimony ekushanyirwa nemi Mwari. Makatipa simba rekuti zvatinotaura nemiromo yedu zvinotoitika chete. Nhasi tinotaura nemiromo yedu kuti imimi makomo ezvirwere ibvaipo muwire mugungwa musazoonekwa zvakare nezita raJesu. Makati muchatitumira mweya wenyu mutsvene, mweya munyaradzi nomusimbisi wevarwere. Varwere ngavaunzwe, Baba mweya wenyuwo ngavaunzwe uchipinda mavari uvaporese nezita raJesu. Mukurwara imomo Tenzi ndimo mavanosangana nemi zvakanyanya zvakadini Baba sanganai navo Tenzi meet them at their point of need. Iye zvino Baba varwere vatiri kunamatira nhasi uno ndeava.